Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. This is Zim News Beat TV. Thank you very much. Thank you for your support. Remember to subscribe and also to share with your friends so that they can also have an opportunity to watch our interesting and informative program. This is your favorite online television, Zim News Beat TV. Remember also to join our WhatsApp group so that you will get those links and it will be easier for you to get the latest news that we will share in those groups. Nasi tiri nasi tiri kwa Dotito uko kwatati aiwaka zvatapedza matare amambo Dotito regai timbonotaura nasekuru Chamunura tabva taita rombo rakanaka tikaona paine vazukuru vakawanda vavakabatsira vachiri kubatsira takati aiwa vakasununguka ndevapi kuti vatipewo uchapupu kana kuti testimony tione mabasa kana kuti tidzidze mabasa ari kuitwa nasekuru Chamunurwa. Saka tiri pano pamatare asekuru Chamunurwa titaura nevazukuru vakasiyana siyana vane matambudziko akasiyana siyana kuti tinzwe kuti chavasvitsa pano chi uye zvakare kana vari kurapwa kana vari kubatirwa matara avo ave papi. Ngatipindei matare asekuru Chamunurwa titaure nevazukuru. Baba makadi zvenyu? Tipeni makadiwo Changamire. Takambonana? Ndofunga takambonana gore rapera musi wa 7 March ura gore rapera. 7 March ndofunga kana ne time ka 7 kuma past 7. Ya kuma past 7. No aiwa. Ndiye Silas kazviti wacho. Kuti andine dambudziko baba. Ndofunga takauya kwasekuru Chamunurwa tichitomboona mavidhio tikudande semaonera machandita nhasi. Asi zvishuwa muri moyo akatibatsira. Chakaita kuti muti amai handi tinobatsirwa nasekuru Chamunurwa mushure menge maona mavidhios chi? Chakaitika kuti tisvike pano idambudziko rokufirwa nedambudziko rembereko. Mbereko yainetsa uyezve mudzimai wangu anga asingawirirane nemhuri dzemumusha maanga akaroorwa. Saka ndataiwa ndo chakatisimudza kunyaya kubva kumuzarabani kuti svike pano paDotito. Kana muchiri kufirwa mhuri maifiwa zvakaita sei? Pamwedzi miviri kwaidona mitumbi miviri. Ndosaka takauya kuno. Atauya kuno zvechokwadi takanobatsirwa tikadzoka kumusha. Kana neni waiwana masvika handi mauya akamasvika pasekuru Chamunurwa ndakunzwa kuti makabatwa zvakaita sei muchizonopinda matare makabuda zvamakanga mafambira here kana kuti zvakaenda nekoko mukazongoti ngatingoitaiwo zvimwe izvi? Aiwa mamatare sezvinhu zvataiziva mumusha kuti amai vangu vane zvakati mukoma wangu vane zvakati zveshuwa zvichibatwa zvichiuya kwetu tanzi tombotanga tambogeswa kumeso zvinoita vamwe kuti geswa mushonga wakati mukukwanisa kuona aiwa taingoona mahara kuchingovhurwa bhegi kunzi icho nechiyo shuwa tichitoona kuti tisataenda ikoko kwakazonotorwa zvina masvika dambudziko sekutaura kwamaita kuti honkumusha maifiwa ende zvichida makambofamba kumwe mukanzwa kuti dambudziko riri kubva kwakati asi kuti ripere ndopakati paine dambudziko. Ndinoziva kuti masvika kuna sekuru Chamunurwa dare rakazobatwa saizvozvo here ende mudare makabuda kuti chii tisati tasvika kuzonobatwa zvinhu? Mudare makabuda zvechokwadi zvanga zvakanaka tichitoona kuti aiwa kubatsirwa kwatiri kuitwa ndiko chaiko hakuna pakapotsa. Takabatsirwa tabatsirwa masvika sekuru vachibata dare vakati dambudziko iri riri kubva kupi? Dambudziko iri raibva kuna amai vangu namukoma wangu namai guru zvichireva kuti mai guru ava ndo mukadzi womukoma wangu inini namai guru zvekare mukoma wabereki wangu inini. Ndobva vataura seizvozvo sekunzi wanga takaita tichiri kudande pamakazonzwa mai vachidza kuti paakaenda una utete kune muprofita anzi Dhirao zveshuwa ndokwavakandibata ikosho ndokwatakanobata nawo dzipi kusvika tazotseketudza kuti svike mukati medare rasekuru Chamunurwa. Ndobva vataurawo nemo kuti aiwa dare iri rakafambwa so zveshuwa tichinobata tsananguro dzanga tichabva nadzo kudande taiona zvinhu zvichienderana tobva tanobatsirwa takabatwa zvakanaka. Rabatwa kunzi sekubatwa karanga raitwawo nevamwe kudando sekuru Chamunurwa vakazoti chii vakatarisana nemukoma wenyu naamai kuti vanhu havazokwanisa kuuya kuti mubatsirwe pamwe chete? Sekuru Chamunurwa ndofunga pakutanga takauya tiri inini naamai guru vakuru zvichireva kuti mukadzi wanga nevakadzi vaviri ndobva tauya kuno naamai nini mwana wasekuru vanonzi mai Fadzi kana kuti mai Chirape ndobva tauya kunoko
dare redu ndobva rabatwa zvakanaka. Rabatwa dare rere zvikanzi aiwa kwasara mumwe mufuti asara pagurupu iri endai munomutora. Shuwa takanopiwa mushonga watakanopiwa kuti tikwanise kutaura nemunhu. Bozi vanhu havabvumi. Ndobva tanotaura nekuti mama tauya zokutorai. Takashandisawo kunyepawo bozi kunyepawo pane pamwe pakaunobatsira. Kune pamwe pasingabatsiri. Mama tasiya mwana ari kuchikaranda saka uri kuda signature yenyu. Zvikanzi aiwa no andi tikatirongedza ichi bhegi renyu mama kunotonhora tiziva ndo zvanga taudzwa nasekuchamuno kuti vachingorongedza nenyoka yavo iri kuramba kuuya kuno inobva yapindawo futi papi mubhegi. Zvesho yakapinda mubhegi nyoka yeye tikauya kuno vakauya havana kuitawo nharo. Zvikanzi sekuru chamunhu ari pamatare zvikanzi ndoso ndaona mweya vanhu iri kutambudzika mukati megomo. Ndaona bhazi rafa hapana kuita 15 minutes foni yabva yatobva mugomo. Zvikanzi tiri kuuya sekuru chamunhu asi bhazi redu radini rafa. Tobva taona kuti uyu murume ane direction kwatiri kuendawo. Regai timboona kuti akuti ini ndaitombomushora ndikati mutumbu uyu ungagona kusimudza zvinhu zviri musha medu pamavhidhiyo izvi amadrama. Saka tasingazinzwisise ndobva tatouya panapo zveshuwa nguva diki diki amai guru yakabva vasvika. Vachisvika aiwa hatina kutorawo nguva ndobva wangonzi pano muzukuru wanditsika pano ndiwo mukuru wevaroi. Zveshuwa amai vangu mai guru havana kuramba. Zvikanzi shuwa ndini sekuru chandiri kuda sekunhu ndechekuti zvinhu handichazvida nda kuti zvideni zvipfuure ndibatsirwewo ndiito munhu akanaka. Zveshuwa zvikanzi aiwa tore bhegi renyuru yapa akatouraya nyoka yacho ndini. Ndobva tateuraya nyoka yeye zvikanzi vataisapa. Ndobva vakurudzirwa kunzi zvatakubatai pano gogo hatidi kuti muzoenda futi munopamidzira chiitai munamate. Saka ndinofara vese vari kunamata. Amai vangu vakandibereka vari kuenda kumasove vari kuchitungwiza. Ava vakuru vacho vari kumuzarabani munonzi Machibado ndo vari kutonamatawo chechi. Uroi vaiti vakanga vahutora kupi? Uroi matauriro avaizviita mukoma nemunin'ina amai vavo nababa vavo ndo vakavasira nhawidzi. Saka vasira nhawidzi munoziva kuti kana nyange munhu zvikanzi unorova anditi unosvika panguva yekunyatsoona kuti kurova kwandiri kuita kwakutombodawo kamuti kemutowa kana kamuti kemuhacha kundiwedzere pawa ridini. Vakabva wawedzerawo nezvavo nezvakuturikidza panga nezvinhu zvanga vasirwa nevabereki vavo. Ndo zvakaitika. Saka muchibva panapa upenyu hwenyu nevabereki venyu ava hwakamira sei? Upenyu hwangu nevabereki tanga tisingataudzane pese kumashure uko but izvozvo ndakutomboti sisi mbopai gogo timbotaura navo paWhatsApp timbotaura. Mazuva tiri kutaura kana neno aiwa kana pandakauya nhasinawo miri wakadai ndofunga sekuru vanotondipupurira ndandakaonda zvakanyanya. Kana kuchenawo aiwa ndakutopfekwawo tuhembe turi nano $5. Taiti ndikaenda pabasa ndikangoshanda kana 1 week rechi2 rounds Silas kadzviti ndoti chef yakuno ndotouya ndakuvengedza mari yangu yemwedzi wesvondo randashanda ronzi basa rako rapera ndodzokera kumba ndogara. Zvichibudikidza zvinhu zvanga zviri papi zviri mumusha. Sofa ndasingatoziva kuZambia. Ndakatokuendawo kuZambia ndakaita 1 week ndisipo. Ndichingosvikawo ndobva ndati sekuru ndabva kuZambia zvikanzi muzukuru yakuno. Ndobva ndatouyawo ndikati sekuru ndikuya zotenda. Saka chandanyanya kufambira kuno kuZimbabwe sekuru chamunhu anobatsira ndofunga mudzimai wangu uyu ndiye ari apa asi kuti ndiri kumunyepera. Tisati tabatsirwa tichiri kumusha kubva pamwedzi wokutanga kusvika pamwedzi wechi4 angari munhu aingobhilidha asingamire kubhilidha zvichireva kuti pamiri pavo paidini paifanira kunge pachibva. Tichibatwa zvinhu kunouku zvabatwa kunouku ndokumira kwakaita kubhilidha sofa taane kamwana kedu ndokakunzi promise ako kana kuti dhanyewo ndofara sekuru. Rega ndimbotaura naamai promise. Amai promise makadi zvenyu muchiri kundiziva? Aiwa ndimbokuzivai. Hamundiziva? Ora ndini sekuru chamunorwa. Tinotendera. Nditika aiwa regai namukoma Silas makasanganawo Muzarabani. Kupi koko dzakasvika dziti? Vakasvika vachisanangura kuti tafamba taenda aiwa mamhanya utsiriko pamakaroorana makasangana kupi? Takasangana ikoko kumuzarabani ikoko. Dzakasvika dziti chii? Vakati vanondida takandodawo. Maenda uchechi? Taenda uchechi. Uchechi ipi? Ngotsvuku Jwari Masowe. Ndiko makasangana? Ndiko tikasangana ikoko. Anditi. But oneka vanhu vengotsvuku makazopedzera kwa sekuru chamunorwa mumatare.
Nenye matambudziko akatibata takati kuchechi kuti ukubatsirwa zvedu asi hazvisi kunyatsofamba zvakanaka. Tiri vantu kungotambudzika tichingonama tichingochema kuti Mwari naimi Mwari. Saka takaona zvitona titsvagewo sekuru anobatsira zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Saka vakazofamba vakafamba kuno vakasvika kwasekuru Chamunoro vakabatsirwa. Sekubatsirwa kwari kusanangura saizvozvi. Saka ini ndauya kuno kuzofara ona sekuru chivaratidza muzukuru wavo wandikabata mumakumbo. Ndaishungurudzika ndiri munhu ndaishungurudzika ndakagara kumusha ndichirwara ndichiita sei murume wangu aitondiwachira achindibikira chikafu singagone kufamba singagone kumuka ndichishungurudzwa naamwene vangu vasingandide musha maiti siyana nemwana wangu mudzokere kumusha kwenyu kwamukabereka asi kudai mukati memusha unomu. Saka ndaitawo nharo nemunamata taisenzesawo. Saka taitoitawo nharo chiti panapa handibvi ndicharambwa ndarambwa ndipandichabuda panapa. Inini mandaitoona ndaramba ndakagara ipa kusvika tabatoka mwana kedu kanako mumakumba usinei hazvo mumwe akajiwa asi ndakazoziva kuti vakadya ndevava ndaitomboshupa nemurume wangu tiko. Saka mwana uyu afirei mhosva yakatadza ndei ko vadi kudya hangu inini ndinofamba ndinotadza asi zvakaburikidza indinyaradza kuti mukadzi wangu nyara zvinopera tege tizozvifambira. Saka pawakazofamba ukanadzawo kwauri kunodudza nhasi kuti takafamba kwadzawo ndokwatikavaendeko takavabata iko kwamwene vangu. Saka kusvika izvezvo ndinenge ndiri kufara nekuti ndiri kuwirana nawo. Kana tombodaidzawo mwana tombomhoresawo kuti muroora akadii kumusha ikoko kana vakataura nawo pamafoni vanototaura kuti muroora akadiko nevana ari kugara zvakanaka here ko kamusi kutambudzika here inini ndiri kuenda kuchechi. Saka ndokuona tichisvikawo mukati menyika inoyi tichitenda sekuru ndinofara chaizvo nekutenda sekuru. Zvakaoma sei semunhukadzi kubhidha non-stop mukati meupenyu hwako? Ndakambobatikana zvokuti miri wandinawo ndotofa tiko zvino miri wangu unenge wakuda kudzokera panzvimbo because ndakatopera zvisingaiti ndakachena kuti mbu kuzvipatara nekuzvipatara handaenda. Sekuru ndobva wandibatsira kuti mimba isimbe kusvikana nhasi ndaane mwana wangu anonzi Promise kati Daniel ndaibhirira zvisingaite. Vabereki vangu vakamboti siyana nemurume uyu kumusha kwako hakuna kumira zvakanaka. Ndikati mama matambudziko anouya asi mimi makashinga mune musha wenyu. Ini ndikuda kushingira matambudziko eyo anosvika kupi. Ndifunga ndakashinga kusvikana nhasi. Saka ndiri kutenda sekuru vakandibatsira dambudziko ranga ndinaro kusvikana nhasi rakabva rapera. Ndaane mwana wangu anondinyaradzawo matambudziko andanga ndichichema pesa apa. Saka kuchechi muchiri kuenda? Kuchechi ave zvino ndakamira ndakuchechi. Handisi kuenda kuchechi asi ndakuda kutanga kuenda kuchechi manje. Chiri kukumisai kuenda kuchechi? Pesa ona achimbozorora ndichifunga matambudziko kuti shuwa sekuru akanyatsandibatsira chokwadi here because ndotanga kutenda munhu akandibatsira ndozotanga kuenda kuchechi. Saka ndauda kutanga kuenda kuchechi manje. Bhozi matauriro enyu ndo makatanga kuparidza pasoweka. Aiwa ndokubasa kwedu kora kuimba chatogona kutoimba. Kuchechi ko ndobasa redu. Takutoshandirawo hantombomira pakira kuti titomboyeresaresawo. Asi zvakaramba ndaiedza nepandokwanisana napo asi zvairamba. Asi ndakazosvika kuti sekuru ndibatsirei. Saka ndakazobatsirwa nasekuru kuti vandizadzisire chipo chandinacho chirambe chiripo because ndaitombovhikirawo zvimwe zvinhu zvaindinetsa mukati meupenyu hwangu. Ani mwana wandoprofita? Munoprofita. Tauzonzwa kamboka kamunofarira kunguo tsvuku. Saka baba upenyu hwenyu hwashanduka sekutaura kwamuri kuita. Asi veukama zvichida ngatimbotasai kana kusaidhi rekwana mai musingazotaura nezvenyu nemazita vakazvitambira sei kuti matora hama yavo kuendesa pang'anga kuti inobatsirwa zvichida vaigona kunge vachivabatawo asi vachitya handiti asi musi mwana mukazoti regai ndite se ndiende naye kana kuti zvinhu zvavakanga vasingabhilivhe kuti hama yavo inogona kunge ichiita se ichibata zvinhu zvakaita saizvozvo vakazvigamuchira sei vekwamai? Ndoti ndogona kudzoka kuma90s. Ndofunga sekuru hanzvadzi yavo amai yainzi remadunhiro havainzi Dhuri kana kuti Dennis. Murume uyu ainyanyozikana nenyaya yekurova zvokuti ndofunga makatobva pana maenda muguruve bhawa rekanzuru vakarova ndichibhagera rikatsemwa namanje hapana kuripewa mwana wanonzi Yokai arimo izvezvi ndaamai nini vangu ini. Saka laki randakaita ndiri kuti amai nini vandakafamba nawo kwese uku yakatomboita hondo ndauya kuno kuna sekuru Chamunoro asi amai vakamira neni vakati aiwa kufamba kwaita mukomana akauya kumba nedambudziko rake rikushayikirwa nemwana tikabva tafamba tobva tanobata amai vake.
satabata mai vake takafamba naamai nini vavo havana kukwanisa kubuda mavhidhiyo amakanike nokuti ndivo vanga vari kupi vanga vari kubhazi vachinotora mukomo waamai vakakwanisa kutsanangudzira hama dzavo kusvika vaona kuti aiwa chokwadi wekwedu ndiye ane dambudziko asi vekwavo vaidini vaizviziva asi vaitya kuzvitanga saka ndangoti inini ichamuka inyama ndakasvika pakusainisa ndikati aiwa kana ndichifira nhau iyi ndichafa nhau iyi asi vanosara kunze vachasara neupenyu hwakanaka saka ndozvandakaita kusvika ndasvikawo mukati menzvimbo ino. Saka amai makazovaripa here kuti ndakakuendesai panganga? Amai kuvaripa zvangu pari zvino zvinasa ndavaripa nekuti panguva yatakaenda kumuzarabani semunhu anga achingoshedzera kuti handidherere mutumbi wase kuchamunhu mudiki chaizvo asi basa riri maoko mawo ndo rakakura saka vaidherera kuti regai ndimbonozama futi kudzokera mupi muprojekti yanga ndinayo saka pavakada kunodzokera muprojekti ye vakamuka vakuseni vakazvimba miri kufesi dumbu makumbo nemaoko saka zvadaro ndobva vaenda kuHarare ndobva vadzoka futi kumusha vachinotengesa mumba ndobva vada kunozama kuti vazame kuti project iyi ndichiri kukwanisa kupinda futi muprojekti vakaitadza nekuti vana vaiva nemwe muteori yanga tamboita kuva vanga vakudzoka saka neshamwari dzavo dzedziya dzanza kuti aiwaka iwo ukambodyoka zvigunwe zvevana vedu saka juti riri kwako iye Cyrus ndiwati kudai saka zvakatadzika pamusha izvo patova padongo izvezvi kutaura kunoko vakangoisa zvinhu zvavo mukicheni yavo hombe ndobva vaisa loko ndobva vaenda kuHarare ndokwavari kugara vachitungisa pari zvinozvi mukoma vaivai ndobva vaendawo kuZambia ndokwavari mukadzi wavo mudiki wacho wavaishanda naye ndobva varambwawo pari zvo zvanisiziva kuti vakaenda kupi mukadzi wacho saka ndo mamiriro akaita kudandi. Saka vanhu vemunharaunda vakati chii vachiona kuti ndo zvabatwa pamusha? Zvabatwa pamusha apa sevanhu vanga vachiedzera kuti tafamba naamai shamwari dzakati iwo kanotifumurisa kupi uku saka mwana wako ngaafe zvichakambondirwisa zvokuti kana paoni ndakarara ndasingagoni kusimudza musoro kwendakadaiso ndaita mutsipa wokubata so ndabva ndazofonera sekuchamunoro ndo zviriko kuno kudandi zvikanzi nyarayo zvinopera ndofunga ndakaita 2 days rechi3 ndichida kunosanduka mutsipa wangu wabva warira kusenda ndakatomuka ndiri nani sande iyo ndatinda kubhora ndikati madzimai ndadini ndapora saka ndokumabasa asekuchamunoro atiri kuona saka ndakuona sekuchamunoro andinodzoka kuchechi zvakanyanya nenyaya yekuti ndendakafanira Moses bozo vakandibudisa muIjipita kusvika ndisa mukenya namanye ndiri muno baba nasingapfeke hembe yakafanana nei izvo singaiti mari yacho kana ndikaibata so ndikangoti chandanyanya kurangana kuti hembe idzi hadzina basa nditenge chikafu chepamba ndakasara ndiri munhu anenge ane trouser 1 nesheti imwe chete nevhesi nehembe dzokuendesa musango ndozvanga ndasara nazvo asi pari zvo ndotenda kuti madzimai angu kunooneka abhutsuka kanaka kamwana kedu aiwa kachiri kadiki kachiri kakatohembe twakanaka ini baba wacho aiwa ndiriwo ndakapfekawo zvakanaka pane vamwe saka ndinonyanya kutenda basa randakashandira sekuchamunoro. Kune vamwe anogona kunge aine dambudziko ramuri kusangana naro asi anenge achidhauta 1 kozoita vamwe vanenge vachiti izvi zviriko here izvi nini zvechivanhu izvi kana zviri kuitwa taurwa nevanhu vaka handifunge kuti zviri kuendi pozi pamwe inini ndinonamata sokudaro ndiri kupindura izvo zvakanaka tiri pano pasekuchamunoro unoona zvinoitika tikanzi taenda kubhora handiti ndikupa mufananidzo webhora taenda kubhora ukasaonawo kwakwa achitamba unoti timu haigone bhora asi ukaonawo kwakwa achitamba sezvakaita inini dande rese iri handiti kubva pano muzarabani ndichingodzika gomo kusvika tasvika mubhodha kwanana Chimoyo kwesoko vanhu vekuti ndakatomboenda kuChimoyo kuna sekuru anzvadzi yamai nchivaudza sekuru kwandakaenda kwandaikudzai kwe tafamba zvakadai mavhidhiyo ndi aya vakati aiwa muzukuru kushaya mari dai ndandine mari pari zvinozvi dai tadzokera futi tese tomboona kuti shuwa here ndezvikuitika saka vari kunzoko please sunukukai kusvika mosvika mowaona sekuchamunoro munozotanga kuvashora mabva mudare mavo ndo zvinhu zvandonyanya kukurudzira vasati vasvikawo panapa. But hazvinyadzisi here kubatsirwa paTV nekuti vamwe vabva kuti sekuru izvi zvokubuda paTV imimi hamunyari nazvo here muchifamba muchinzi ndiana mai vairoya aiwa hapana inini kunyara hapana chandombonyara baba nenyaya yekuti ndinganyare mumwoyo kuti ini ndingaonekwe nenyika yese ini ndichinzonzi
after 2 days ndafa nechirwere chisini changonyuka. Saka ndotoita kuti ini ndirarame, ndikararama kunyara kuna basa rese kwekwe. Ukaona munhu angaitonyara akasarira. Saka uyai vabereki vari munzvimbo vachaonawo mavhidhiyo aya tichikurukura tiripa tichionesana maitiro anoitika zvinhu mukurarama. Shuwa vanhu vanorombwa urimo mukati. Ini ndasingazvibvumi. Asi pandakazobvuma sekuru chamunorwa vachishedza kuti iwewe ndiwo wapedza dzinza here pane rimwe vhidhiyo ravakabudisa ranga nemurume anga kamudende so nemudzongo wenyama yemunhu ndo rakandisimudza mudande kuti ndisvike kupi ndisvike kunoko kusvika ndakutoona kuti varovekano vachitoenda kunovhima kwavanoita vantu vane kamudende kawo kedu kamai vangu anga nezita handinyari kukataura kuti katauri kamai vangu anga nezita kainzi Tsogoro. Saka zvikachira kuti Tsogoro ndo kaitungamidzwa pamberi cheche manheru kana mitandara pai mukaona kune rima chinyedzi chinongoti choti puu chai nditsogoro yewewe ndiye anenge anounganidza zvoti vakangona nyedzi yekuti ichiti puu. Amai vangu ndichitandara nawo kumba vaingoti kanyedzi kai kangosimwa kuti onza uyo ndinhingi yeweyo munhu ndakuenda kumba norara ndakunzwa chando handiti. Asi ndoshamisika chando chavanenge vachiti vari kunzwa vakagara pamoto nechando chavanofamba nacho vari kudenga. Saka inini zvangu ndiri kufara nenyaya yekuti sekuru chamuno wakandibatsira. Dai unzi ndandine mari yekuti ndinogona kuatenda nayo kana motikari yamauya nayo ndaingoti sekuru chimbosiya iye atafamba naye idhara ndiyanditore ndenaye kudande musara muchana nei. Zvino stage yacho hasandadii zvangu ndichiri kufambawo mbichana kuvakomana vezera rako vaunotamba navo vachiri kuda kudhautawo kuti shamari tinganobatsirwawo ungavati uchi? Handina zvimwe zvandingataure zvakawanda. Vanenge vezera rangu vanoda kubatsirwa, chinodiwa panhau yakafanana neiyi chekutanga anzi kusindimara mwoyo. Zvoda munhu akashinga kuti usimudze nhau dzakafanira kusvika panapa. Nokuti ukasashinga shuwa unojiwa ukafa. Saka zvinoda munhu akashinga. Ukaona wangoziva kuti rodhi yandaa kunanga naye zvikanzi ndiri kuenda kuMozambique nhasi, chero usingakuzivi ingotera iyoyo chete inongonanga uku, uziva kuti rodhi iyoyi ndichawana vandichabvunza kumberi. Saka zvinoda kushinga kuti ukwanise kupedza dambudziko rakafanira iriri. But hazvityisi here kupinda mumatare bhozi n'anga unoziva kuti zvatinokura tichinzwa hazvityisi here uchipinda zvinenge zvakaitika mun'anga imomo? Sekuru chamuno ndakavatarisa vakatofanana namadzibaba ekumasowe, nokuti vachisvika havakuvhundutsirei, havakuchidzirei, vanongoita zvinhu zvavo. Ndingataura nemutauro vanochafanika vari kukuiginowai masvika papi panzvimbo. Sorry sekuru chamunoro nemashoko andaa kudini andaa kutaura, vanochafanika kukuiginowai mega munototopinda kuti saka sekuru chamunorwa vari kuti tafanike vasingade kunge vari kuda chii chiri kumboitika. Zvoti ukava munhu asina kushinga futi zvekare vanodzoka futi ikoko. Indodzoka hangu masoro bhozi ndokandakakurira, nokuti kana uchinyengetera munhu wauri kunamata uchikumbira hausi kumuona, ndo chekutanga handiti. Saka mhinduro yaMwari kuti uione unonamata unamata handiti. Pavanongokupindura hauzoti kunamata vandikuita vachandipindura nhasi here kana vachandipindura gore rinouya. Ndo zvinoita sekuru chamunhu ukasvika panzvimbo vanoita fanira vasiri kuda, asi kana mapinda munzvimbo yacho unonakirwa uchinyatsoti matara achibato. Zvakafanana nemunhu wekunzi totora huchi toisapa pawaisa huchi pakati peuroko apa hapasiripo panozopedzera paakusvika rurimi rinopedzera kupinda nemunzvara mese, nokuti unenge uchinakirwa nezvinenge zvichiitwa. Saka hangu inini handina mashoko akawanda Zimbabwe. Ndo mashoko andiri kukusiyirai kuti varume uyai tibatsirwe. Kune mumwe munhu kuti uchifamba uchiona apa unogona kungonzi sezvandiri kuita mazuva anaya shamari izvozvi wane mari, asi mari yacho handine. Pamwe dhora chero yataima nditorine pamwe ndatokwereta mbuya wangu wangoburikidza nekaupenyu kaangodini kangoitika. Saka vakomana uyai $100 kana $50 haisi chinhu, asi chinoita chinonzi chinhu upenyu hwatorarama. Saka ndikauya ndikabhadha $100 ndikapinda mumatare ndobatsirwa, ndozobata kana kuti 5 million agena ndiani ndindagena. Sekuru chamunhu wangosana $100 vakupa upenyu unoenda kumberi uchimirira nguva yaMwari
kuti ishikonzayo zvishuwa nguva yaMwari ndiyo yakwana. Mwari otora upenyu mweya wavo, nyama yorongedzwa muvhu kwatakabva. Pamakabuda pa TV pepe, munhu wamakatanga kusangana naye akakuti chi? Akakuona akatanga kuti chi? Munhu akatanga kundiona inini pa TV. Vanhu vacho vazhinji vanga vasingandizivi. Asi pandakaenda kunzvimbo iyoyo, vaitonifanira kuti bhozi ndakufamba usina itika. Ndakuoneka kutuma pfeka. Zvikanzi nei uyu murume ari kufambapo. Vaiti vakanditarisa. Otarisa video unoti kana munhu ndiye cheto. Ndobva ndibvunza Yunesha tikufananidza nemamwe mavhidhiyo akabuda. Ndasinganyari. Ndachidza varume mavhidhiyo amutaura yayo musati mandiudza nhuro ndemavhidhiyo. Takaitwa so svika kupedzodza wapedza shuwa ndiwe. Saka ukanyara haugwaze. Vakuru vekudhara vaiti vakasakura kana vaneta havataura kuti taneta, vanovanisa mapadza. Onzai mapadza aneta. Asi padza nauneta asi munhu ndiye adini? Aneta. Saka ndo zvandaisangana nazvo ndabva kudande. Ndofunga ndakatokurudzira vamwe vakawanda vakauya. Zvodai sekuru chamunhu kunzi vanopromota vanhu. Ini ndindaita king vanapa. Ari kutinzo amai promise kambo kapera. Ngakashaura vari kuwana madzibaba kumashuru. Handei tinoona padonera nyeredzi wetinoona. Handei tinoona nyeredzi katinoona. Handei tinoona nyeredzi katinoona. Nyeredzi wetinoona. Nyeredzi katinoona. Handei tinoona nyeredzi katinoona. Handei tinoona nyeredzi katinoona. Handei tinoona nyeredzi katinoona. Amen. Atitika tiri pamatare pasekuru chamunorwa tatanga nembira tikaita hurukuru. Iye zvinezvi tavhara nekambo kekumasowe. Saka iwewe uri papi? Chaunoramba chi? Zvese zviri kuitika padare rasekuru chamunorwa. Wanga uchizvifunga here kuti padare pasekuru chamunorwa pangawe pachiwanikwa mapostori ayo madzimai amai promise vativharira nekambo kekumasowe. Manzwa uchapupu hwakasiyana siyana hwevanhu vari kubatsirwa kuno kumatare kwasekuru chamunorwa. Takati aiwa regai timboona kuti kana kuti tinzwe nhoroondo yechivanhu yemurume ari kunzi sekuru chamunorwa. Uye zvakare nekunzwa kuti matambudziko ari kuuya nevazukuru kuti vazobatsirwa nasekuru chamunorwa kuno kwadotitiro ndeapi. Sekuru makadi? Ndiripo hangu makadiwo. Mazuva awandisa? Aiwa mazuva anga awanda. Aiwa tinotenda Mwari. Zuva ratanga redandi? Aiwa zuva ratanga kupisa. Sekuru tataura nevazukuru vakawanda vachipupura kubatsirwa kwavakaitwa nasekuru chamunorwa. Takagara panapa mava nenguva yakareba zvakaita sei muri matare echivanhu muchibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana? Aiwa kubatsira ini ndakatanga ndofunga 1993 ndopa ndakatanga kubatsira ndichitori mudiki. Ndofunga ndatora kuma 7 years kukoko ndokandanga ndasvika. Shuwa ndakatanga kubatsira vanhu zvirwere. Shuwa chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ndechegomarara. Ndo chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ichocho. Kusvika namanje ndichiri kubatsira vanhu vazhinji. Ndofunga vanouya vega vachitaura kuti sekuru aiwa tapora. Indobva ndototanga kutofara nekuti kana murwere asina kupora handitombofara. Ini ndinotora nguva yangu. Zvino vanhu pavanouya kuzobatsirwa pepe vanosvika vane force yekuda kuti vabatsire, asi kubatsirwa kune nguva yacho yekuti tinokupai nguva yekukubatsirai. Uyezve kana mushonga isipo panguva iyoyo tinokwanisa kutsanangura zvakare kuti mushonga pari zvino haipo. Vamwe vanomanikidza kuti aiwa sekuru tibatsire tende. Vazhinji ndotovaudza kuti aiwa handinokuona mushonga yese yakawanda iyi. Handikwanise kukupai mushonga wekunyeba. Ndoda kukupai mushonga chaiwo chaiwo, asi kana zvaramba zvinenge zvaramba ndakupai mushonga chaiwo chaiwo. Asi ndinozoona kuti tinokubatsirai sei. Ndopa tinoti aiwa munhu wakaona dambudziko rako risina kupera dzoka. Patinoti dzoka pepai tine nguva yekufamba kuenda kune dzimwe n'anga. Handingoti pandiroshanda ndirongoshanda ndiri wani. Aiwa n'anga tese takatobatana. Ndinotofamba ndoenda kune dzimwe n'anga aiwa ini mushonga wandiroziva unorapa chirwere ichi ndeuyu. Asi ndiri kupa munhu haasi kupora. Ndo vamwe vokwanisa kundibatsira. Ndofunga
tichazopinda pana chirongwa chinotevera ndichauya nedzimwe ng'anga mokwanisa kuziona dzimwe dziri muno Zimbabwe dzimwe dziri Mozambique dzatinokwanisa kushanda tiri pamwe chete tichibatsirana nevanhu. Mati chirwere chamakatanga kubatsira munhu nacho chirwere chegomarara zvii zvakaitika ipapo kuti muzongonzi uyu akutorapa chamunorwa akutorapa kenza sekuri chamunorwa vakutorapa chirwere chegomarara. Murwere akauya sei kwamuri muchine udiki wamakaminaro makaratidzwa here makaprofita here gwenzi iroro rakabva kupi? Alright. Aiwa maita zvakanaka. Shuwa ini kuti nditange kurapa handina kungotanga nekurapa kana kuti munhu akandiudza kuti tora mushonga uyu urape. Aiwa hapana. Ini ndakatotanga nekurwara. Miri wese wakafunuka. Chirwere changa chakandibata ndechekuti panapo pamba kazvimba pakadai. Ndakaendeswa kuchipatara ipapa paDarwena. Pamba chiri na Dr. Einstein aindifarira ainditondudzira masweets nguva zhinji akandibatsira. Ndofunga ndakaita 8 months ndiri kuchipatara. Ndobva tazonyorerwa kunzi aiwa ngachienda kupi? Achienda kubhindura. Ini kuchipatara ndaigara ndiri 1 ndandiri mudiki asi ndaigara ndiri 1. Mai vaita kuvuya achibva kumusha vachiuya vachindiona vachidzoka. Saka pavakazoshedzwa kunzi mai vachiuya kuchipatara kuti mwana wenyu haachakodzera panapa taenda kupi? Aenda uko. Dr. wewe murungu Einstein wewe ndakati aiwa achiudza mai ainyatsotaura shona. Akanzi aiwa uyu mwana wenyu panapa tamutesta zvakawanda tamuvheneka hapana kana chatotomboona kana urwere uri pari. Uyu mwana wenyu chivanhu atori murungu akatotaura kuti mwana wenyu chivanhu dema mai dzakufamba naye. Shuwa inini patakaenda kumusha tasvika kumusha mai vakabva vaendawo kune vamwe vanga vatoziva vaigara vachitamba mafeni vainzi Apias kana Tafevi. Ndobva svika kanzi mwana wangu ndanzi chivanhu shoko kuchipatara kuzvaramba. Saka hamungakwanise kumubatsirawo here? Shuwa Fevi vakati aiwa imi chamunoita kuti ndikwanise kukubatsirai mwana wenyu endai munotora plate yehufu nekakuke break muya nako kunoko ndikubatsirei. Shuwa ndo patakaenda ikoko kwa Fevi vevai ndo pavakakwanisa kuita chivanhu chavakaita vakati aiwa mwana wenyu ane mudzimu tengai zvakadai kuti mwana wenyu akwanise kuita sei akwanise kuita zvakanaka. Shuwa Fevi vevai vakandipa mushonga panapa pasati paputika panapa pavakapa mushonga wedu tikatemererwa panapa ndatemererwa mushonga panapa kwakazoita maburi 3 panapa pakavhurika uku kavhurika kwega chipota chinamira mushonga wewe nekuti kana shamwari dzandaitamba nadzo panga pasina nekuti hurwa wachona unobuda unonhuhwa zvakanyanyisa. Saka ndarapwa kudaro ndakazoti rimwe zuva ndichitofamba ndichibva nechokumabvazuva kuri kumukumbura ikoko ndobva ndasangana neumwe mukadzi ainzi Veritia angatori musikana angasati amukadzi asi akazoroorwa nemuzukuru wangu asi pari zvino akazoshaya zvake. Ndobva ndasangana naye saka makumbo yake ese anga ane maronda. Ndobva ndati ndichingosangana naye ndakabva ndamuudza ngati iyo uziva kuti maronda ako aya ndinokwanisa kukurapa. Zvakanzi neumwe wake munin'ina wake zvakanzi iyo Fitseki kutira kuti ungakwanisa kurapa izvozvo izvi zvekuti iye anga atopera miri wake watopera maronda akaza iye achanga nemaronda ndiye akazonzi iwe uyu mwana mudiki sei azotaura izvozvo anogona kundirapa zveshuwa miratinzi. Zvakanzi naye mushonga wacho nawo here? Ndakati aiwa mushonga wacho panapa handina asi ndinoenda kumba ndonokugadzirirai munozouya mangwana ndokupai. Zvakanzi naiwo alright iwo zveshuwa havana kuregedza kudzoka ndabva ndasvika ndobva ndanotsvaga mushonga wangu wewe asi mushonga uyu manje pandakaenda kunouchera pepa inini mupfungwa dzangu ndakaita sepatakaenda kunobatsirwa pepa yapo ndopatakanzi nevai vanga vane mudzimu webveni vaiva kuti mushonga unorapa gomarara ndeuyu neuyu asi ni pandakarapa musikana wemai ndopakanzi iwe ukupa munhu mushonga ukaona kupi? Ndakati nditakaratidza pepa. Mai akaramba kanzi aiwa anobvira taratidza mushonga. Ndakabva ndamupa mushonga wewe shuwa hapana iye haana tombotora nguva nofunga pama kana 2 weeks makumbo ake anga atooma kutodai pasisina kana chironda kana akazouya akabata dhora rake dhora rikare resimbi rere ndobva ndipa dhora rere inini kana ana mai handira kuvaudza kuti ndapiwa dhora rere ndakabva ndaenda kumashopu ndobva ndasvika mushopu yainzi Yampostod kumukumbura ikoko ndobva ndatenga makira yangu anga ari 100 aita cent ndatenga makira yangu yaya manje ndobva ndamaja makira yaya shuwa ndo pandakazo
tanga kufarira kurapa nekuda kwemaswisiyana ndajaya shuwa pandakadaro pakazotiwo changa chakuitika hanzvadzi yamai vangu inenge iri ng'anga futi vanga vakuchiuya chibva kadoma vonditora vonditi handi musango mai vaitombonditi iwe sekuru yakabuda ukuzviziva here iwewe kuti mishonga yawo kucheresewa iwe ikushandiswa neropa rako iwewe zvekuti akutore nguva unotofa asi ndakavhumira mai asi ndaiti mai vakangobuda sekuru vanga vaitozviziva kuti ini handibvumiriwo vanga vasingaendewo neni kana mai varipo mai vakangobuda taziva kuti vaenda kachinhambo kakati rebei sekuru vati handei asi sekuru vanga vasingaite futi utsinye vaiti pavaichera mishonga yavo vaitondodza kuti mushonga unorapa zvakati uyu mushonga unorapa zvakati kozoti mbuya vangu inini vakabereka baba vangu inini vainzamawo vairapa futi vanga vari mudzimu ende nevanga vari shasha asi ivo mbiri yavo manje ichi chirwere chegomarara chavanga vasingarape ichi asi zvavainyanya kurapa vainyanya kubatsira vanhu vanga vanechi vanhu vaitadza kuita pamiri ndo vaibatsira ende nevaibatsira zveshuwa saka mbuya vevai futi vaiti pakunochera mushonga vaindise munhu anga akura nokuti pavakazofa vanga vane 110 but vanga vachigona kufamba vaiti handi unondicherera mushonga tichitosvika vachindudza kuti uyu mushonga wakati ini papo hana ndichitori mudiki ndandisati ndatombokura saka vese vaita zvemushonga mumusha medu vakandifarira vachifamba vachindiratidza mushonga iyi kusvikira ndauziva mushonga 1 wavakandirambira mbuya imwe mishonga yese hayo vakandiudza asi wavakandirambira mushonga 1 chete mushonga welaki vakanzi iwe mwana mudiki tingakupe mushonga unochora unsana nakadzi hazvire tikupe mushonga welaki kuti ndikuratidze asi nini manje izvinhu zvinongo zvagara zviripo mupfungwa dzako nokuti kana nezera ranandiri nekuti ndifunge izvozvo zvanga zvisingagoneki pakazouya umwe anonzi Rashi wekumukumbura ikoko pamba pambuya ipapo nokuti mbuya ava vanga vasingade kundishayiwa vaigara nini pavazukuru vese havaifarira nini stereke saka pakazouya Rashi achinzi ini nambuya pane musikana wandiri kuda ini kuti ndimuroore ari kuramba saka ndoita sei kuti ndikwanise kugara naye vambuya vave vakanzi aiwa iwo zvaunoita unogara panapa nokuti ambuya vanga vasingachaje mari dzakati wandei vaingoti mari yaunayo saka vakabva vanzi gara panapa ndinokucherera mushonga ini ndabva ndati zvanga zvaita ambuya vanga vasingaone kurefu kuti kana uri apo paseri pemota pangu vasingakuona uri panapa saka vakabva vainonochera mushonga uye ndichiteera ndishoma nezvishoma ndobva ndasvika ndobva ndaona vachichera apo ndobva ndaenda ndobva ndatarisa ndobva ndatora sendi rangu nechuma ndobva ndakanda ipapo nokuti ndanga ndakambonzwa nevamwe kuti mushonga kana usina kuisa sendi nechuma aubatirire unotokanganwa auzouziva ndobva ndakanda pepa ndobva ndaenda pamberi pacho pavakachera pa2 ndobva ndaona futi ndikati okay ndobva ndanyatsofukunura ndichitarisa midzi dzedzi ndichinyatsozongorora soti dzakanyatsofanana nepavadembura pepe ndobva ndadziona ini ndobva ndaenda ndobva ndasvika pepai ndikutoona aiwa mukomana weRashi uye akuchitambidzwa mushonga wewe akuchiudzwa kuti aiwa uyu 1 unotora usanganisa nefoji uenda pamharadzano ureverera zita rake papo uchitaurira ipapo foji achimonera iye wosiya ipapo ukasiya ipapo wozotora umwe wacho uyu wouisa mumafuta wotanga kuzora unoona musikana yanobva kuda shuwa ndakaona Rashi shuwa wewe akabva atodiwa nemusikana uyu ndobva svika kuti tizisana ndobva tororana ndobva ndazoona ndakati alright saka mushonga wekushanda zveshuwa ini ndobva ndakazoshandisawo ndakaona aiwa uri kushanda zveshuwa ini ndobva ndazoita pfungwa dzangu futi nekuti ndaifarira tamba chabuda chazvo kuti kutenderedza mari zviri kuchivhara kudai ndobva ndaita pfungwa dzangu ndakati iwo mushonga ndikatora ndikautemerera unotadza kuitawo ndobva ndatora tumwe ndobva ndaisa mafuta ndobva ndazora umwe ndobva ndatemerera kudai shuwa ndakasvika usiku tikabva kuseni svika usiku pekutanga ndikambojiwa kechi2 ndobva ndajiwa kechi3 ndobva ndazoti akumana saini nekuti taipiwa saini yekuti pandakapiwa saini iyoyo shuwa ndakabva ndatanga kuwina kusvika mangwana kuseni ndobva ndazoona ndikati alright saka mushonga uyu unoshanda zveshuwa saka ndo maziviro yandakaita kuti ndozosvika
pari nhasi kuti ndikwanise kubatsirana nevanhu asi urwere wandinongonyanya kudisisisa ndiwo wegomarara but pagomarara pamanje pane dambudziko 1 ndepekuti rinotora nguva yakati rebei kuti ripere nekuti kazhinji kachona munhu kana achikasira anowanza kutangira pamwedzi zvichienda mberi asi munhu kana anga ane moyo mupfupi manje paunongomupa mushonga wekuti unokwanisa kana kuti upedze mwedzi anogona kungotora mushonga wewe paunopera mwedzi kuti achidzoka itora mushonga hapasisina asi kazhinji kacho dambudziko iroro rinowanika kune munhu anenge asina bvira abhadhara mari wewe woti sekuru ndipei mushonga kana ndapora ndozokubhadharai paanotora mushonga wewe anongotora kamwe chete haazoenderera mberi kuti achidi nekuti munhu anenge apiwa mushonga mahara saka ndo dambudziko hombe ratikusanganidzana kune vanhu kuti kana vauya kuzobatsirwa ngavauye kuzobatsirwa nemoyo unoda uyezve inini kazhinji kachona kandinowanzo kufarira kushanda nemunhu ari kuda kubatsirwa asina kana hasha asi unoona kana mumwe munhu anogona kuuya achiuya zobatsirwa panapo otosvika muchiri kuitei ngatitopinda matare izvezvi kuti nai nguva yematare asati yakwana aiwa wozoona voice rake manje isu tokukansera kuti aiwa mirai tichipinda mupi mumatare patinobva pandokungoti ndapinda mukati momo ndozongodzoka ndokungokodza kuti aiwa matare yako panapa handiyagona yakakura enda unofamba kumwe nekuti tinenge taona kuti hatiwirirani tinoda kushanda nemunhu anouya achida kubatsirwa zvechokwadi vamwe vazhinji vanotouya vachitoda kutoedza panapo but tinowanza kuvaona asi kana tawaona manje chatinongoita hatirwisane navo tinongovaudza kuti hatizvigoni ndo vanhu vazhinji vanozodzoka vachinzi takasvikapo vakati hatizvigoni kureva kwokuti tinenge tatoona kuti iwe nesu hatiwirirani tinoda kushanda tichiwirirana tichiita chinhu chimwe chete chokwadi. Nzvimbo dzamafamba sekuru muno muZimbabwe muchibatsira vanhu ndedzipi uye kwamakambonyatsoti tagara ndekumi namunzi vamwe vaitoti sekuru ndakagara nawo kumvurwi inini? Ya chokwadi kumvurwi ndakakugara kumvurwi ndakakuenda 2016 tichisvika ikoko kuti nini ndiende kumvurwi kuda pane vamwe vambopindapo vanga vane mwana wavo iyeyo ing'angawo futi saka ndo paakazonzi inini pane mwana wasisi wangu inini ari kugeza kasingaperi imi hamuzive mushonga wacho iri inini handisitomboziva tatombotsvaga kumwe kukaramba saka isusu tinotanga tamboona kuti bhozi zvinokanganisa kuti uzogeza kasingaperi zvimwe ndezvokuroyiwa zvimwe ndezvokunzi munhu anenge arambowa nemishonga yaanenge ashandisirwa yeye kuchipatara yeye zvakafanana nemapiritsi kana mainjekisheni anobayiwa yaya zvinogona kudaro saka kana zvichikonzereswa nezvaakapiwa kuchipatara zvezve akadzokera kuchipatara zvinobva zvapera saka ndakamubvunza kuti iwe ko kuchipatara akamboenda zvakanzi kuchipatara akaenda but hazvisi kana kutombopera ndakati alright handei shuwa ndakadhiraivha iyo inowa iripo paya ndobva tatoenda takasvika pamba pavo tichisvika pamba pavo tisati tabatsirana navo kwakabva kwauyawo varidzi vepurazi ravanogara iroro vakauya takabatsirana navo tapedzerawo kubatsirana navo yavavo vanga vakuchimirira dzimwe hama dzavo vamwe vainzi kubva kumusi wenhede vamwe vainzi vari kubva kupi pavakazosvika ndopatakazopinda navo matare vakatanga pinda pagirazi vabuda pagirazi ndobva vazopinda matare vabuda pagirazi vapinda matare pepa ndokuchizoona kuti dambudziko riri kukonzereswa nezvizvi takamupa mushonga tikatanga kumupa ndokuchaya nekurutsa apedza kuchaya nekurutsa ndobva tamupa mumwe wachona shuwa takaenderana ropa nekuti kurapa kazhinji kachona iropa unogona kupa munhu mushonga inini ndichitotambidza munhu mushonga achitadza kupora umwe munhu achitora mushonga umwe chete achipa munhu achitopora zvakabva zvaenderana mazuva 3 haana kupera shuwa ndobva atomira kudi kugeza kwanga achiita kwekwe ndo masvikiro yandakaita kumvurwi uyezve kuguruwe ndakakushandira ndatotorwa ndiri kumunda ndichitosakura kumusha kumukumburawo nevamwe vakomana vanga vane hama yavo yanga iri kuguruve ikoko yairwara asingatogona kufamba kana mwiri wese wakazvimba kudai takabva taenda pepai tasvika vanhu vakatanga kuseka nekuti ava vatori movheti nevanhu vanonza musauko zvekuti makore yavo yatori kuma70 ikoko zvichienda mberi vakabva vatanga kuseka zvakanzi imi mauya panapa kuti murape munhu hamusi kuona chirwere ichi zvinoda kuchipatara izvi isusu vevai takavatsanangura tikati hanzi chirwere zvinoda kuchipatara iyo vanobvabvuma takanzi shuwa chirwere ndinacho asi kuchipatara kwacho ndaenda hazvisi kana kupera takati aiwa sekuru isusu takuchikurapai kuti mupore kana mawana mari
mozotipa mari yedu shuwa havana kwavaigona kuiwana mari yacho nekuti takaona kuti dambudziko rekuti vaone kwavanawana mari hapana. Saka chakazoita semubhadharo wavo ndekwekuti patakagara pamba ipapo vanhu vachiona neurwere ungori pamba ipapo vakavona kuti vanhu vakushinga pano urwere vakadai vanogona vachibatsira zveshuwa. Vamwe vanhuwo ndipo vakauyawo vachibatsirwa ndiri pamba ipapo vachipora. Kwakauya vamwe vainzi vekwachengeta ndisabhuku chengeta vekuguru ikoko vakauya nevadzimai vavo vaviri nevana vavo vakatakura negumbeziso ndobva vasvikiswa pamba ipapo kwanga kuri kumadeko ndobva tati hasiye varari. Vamwe vazukuru vanga varipo vakatanga kucha zvakanzi ko pana panotifira ndikati aiwa ko akafa ndirawo achirwara hama dzake dzikuzati taenda nemunhu achirwara handisiri ndauraya anenge angofawo. Saka regai timurape shuwa ndakashinga ndobva ndavapa mushonga takavarapa. Pakapera mawiki maviri vachengeta vanga vatopora pasisina kana dambudziko ranga vanaro. Shuwa kana pane vanhu vandakabatsirana navo inini hakuna kana munhu 1 akaita semoyo wakaitwa nachengeta sabhuku ivavo. Apo ndandiri pamba pepaye pandakatorwa pemovheti vekurwara vaivayo ndichirapana navo vakanditi vachengeta vakanzi handei kumba kumukwasha wangu kwamanhove uko ndo kune danga rangu remombe ndonokupaiwo mombe mandibatsira. Panguva iyoyo tanga tisingatombochajawo kana mari yakawanda. Mari dzataichaja panguva iyo $5 $10. Saka vakabva ngotiti handei ndonokupai mombe kumba. Takasvika kumba vanga vane mombe asi dzanga dzisina kuwandisa dzaisvika kuma 18 ikoko. Zvakanzi sekuru sarudzai mombe 5 dzamunoda mudanga umu. Shuwa takabva ndati ine mombe dzedze ndikadzisiya dziri mudanga mavo. Kwakapera mwedzi mabhaya panguva yainetsa kwakapera mwedzi dzisina tombotengesewa. Mwedzi wechi2 ndopatakazoenda havana kutirambira futi mombe dzedzi ndobva vatipa ndobva tatengesa. Kozoti kuMozambique tine vamwe futi vatakakwanisa kurapa. Mozambique ndakakushandira zvakanyanyisa. Takarapa vamwe vanzi vaClever tikasvika futi tikasanganidzana zvakafanana nekwachengeta. Vanga vakarumwa nenyoka asi nyoka imanje nyoka dzinosiyana. Yanga iri yekutumiriwa isiri nyoka isiri nyoka dzemusango idzi. Arumwa nyoka ndobva maiswa kuchipatara haana kupora. Ndobva ndiswa kune imwe n'anga haana kupora. Isi ndakabva tasvika ikoko ndatoenda kunoona mwana womukoma wangu anogara kunonzi kuNyajenja. Tatosvika ikoko ndopatakazonzi ati pane murume akarumwa nenyoka apo vachizevezerana vega vega pedzisira vaudzana vakanzi handei munomurape ikoko. Ndikati aiwa isusu hazviti timuendere ikoko nokuti ndinge wake nonomanikidzira munhu imimi munomuudza iye kana achida ndiye anouya. Shuwa vakabva vauya vakatanga kupinda matare vakabatsirwa ndokuchizonzi naivo munokwanisa kundibatsira here. Takati shuwa tinokwanisa kukubatsirai. Zvakanzi shuwa tikati zvakanzi makakwanisa kundibatsira imimi ndinokupai mombe 4. Shuwa isezvo zvakutaura kuti ndinenge ndikutamba ini zvandiita ndinenge ndikutamba asi ndinenge ndisiri kutamba ndinotora nguva yangu zvekuti pamunondoona ndakanyarara nokuti kazhinji handitaure nevanhu ndinenge ndichitofunga nezvemushonga. Nguva nenguva panenge ndiri ndichitofunga nezvemushonga nezvevarwere kuti uye patakamba mushonga pasara mushonga wakati uye haana kupora toita sei. Saka nguva zhinji ndo yandinenge ndiri. Saka vanhu pavanoona nguva zhinji handitaure nevanhu ndinenge ndakanyarara. Saka vaClever vevashota patakavapa mushonga uye mangwana kuseni vakamuka makumbo yavo yakadai yatopera nokuti payakarumwa pepa yakabva yaita break ndobva yazvimba kudai yakamuka pasisina. Takatosvika kumba kwavo vaClever vakati handei kumba vakaenda nemotobheki pamberi sitandi nemotobheki watandinawo neshamwari yangu inonzi Mbare. Takaenda kumba kwavo vakatipa mombe 4. Zvinova kuti pamombe 4 idzodzo dzavakatipa dzedzi vaClever dzedzedzi ndo pane mombe 1 yandakazotora ndichiwedzera mari ndichatongobva kuMozambique. Asi ndichibva kuMozambique ikoko kunorapa Clever ndo pandakazotanga kushedzwa panyama ipapo kune ainzi Tsitsi uyu. Ndobva ndamurapa Tsitsi. Tsitsi uyu anga akarweswa nezvikwambo nechikomba chani nemuridzi wemurume. Ndiye akamurwesa nekuti ainzi siyana nemurume wangu.
tsitsi aito challenge nokuti tsitsi mudhafa muridzi we akakatetete muridzi wemurume saka uye ndo paakazoitawo zvaakaitawo ndobva rwesa tsitsi akabatsirwa asi haana kunge apora saka ndakangoti pandakangobva kuMozambique koko tatouya nemombe idzodzi dzatakabva nadzo kaClever idzodzi ndakazoffonera sisi watsitsi nekuti sisi watsitsi ava ndakagara ndichivaziva kana ivo wana tsitsi vacho ndakagara ndichivaziva patati makasimba here kwakadii koko tichitongoti rega tichitanga kumhoresana nevanhu upi muno Zimbabwe nekuti ndiri kuMozambique patati ndiri kuMozambique ikoko kwanga kusingatobata line rebhadhi line ataishandisa ndiri kuMozambique chete saka tobva tatongoti hatikatanga ndo first wandakafonera ivavo vazonzi sekuru tsitsi akurwara ndarwara akuita sei zvakanzi akarohwa nezvinhu shuwa akanzi akati saka toita sei touya here zvakanzi shuwa sekuru huyai ndakati mari yekuya ikoko ndinayo asi ndakauya munokwanisa ndidzosera mari yangu yebhazi zvakanzi aiwa tinokupai sekuru shuwa takabva tatokwira ini namubari naye muzukuru wangu Maraba ndobva tatosvika shuwa tsitsi tichingosvika saingoti tisati taonana naye Maraba akanzi sekuru ngatisane naye munhu anofa saka inini ndakashinga manje ndakati aiwa tinongomurapa shuwa tikamupa mushonga nguva iyoyo timupa mushonga kuti miri wake wese wanga watozvimba kana kufamba ngasingagoni tikatanga tamukwiza ndobva tamupa umwe ndobva tanga kuchaya zvekuti kuchaya kwaanga kutoita hazvisi zvezvekuti munhu akatoenda kusaidi kudai akangotora zambia rake ndobva angogara ipapo achingozvitira papo ndobva arara achitoshungurudzika kuti onai amai manje zvandava ndakufa ndakuchitambudzika ndichitozviitira pane varume kudai so asi takashinga zuva rega rega shuwa Maraba aimhanya sensei ambikira porridge kumadeko ambikira porridge umwe achidzisa pamoto achimutova umwe achidzisa pamoto achimutova shuwa takazoona tsitsi akuzonzi sekuru ndiperekedzei apo nekuti nini manje ndinowirirana nevarwere manje kunyange akava murwere anopenga kunyange akava murwere akaita sei ndinowirirana nawo nekuti ndinoziva kuti munhu anotaurwa naye sei kuti tikwanise kuwirirana saka iye akabva angofarirawo akanzi sekuru ndiperekedzei svikapo kuona tamuperekedza svikapo adzoka perekedzei apo achiita kuferemuka pedzisira zvaenda zvichipera zvishoma nezvishoma ndobva apora ndobva ndadzokera zvakare kumusha ndichisvika kumusha hapana kutora nguva ndopandakazoshedzwa newekwamurambirira manje vakandishedza wakamurambirira vevai ndakaenda kumba kwavo tikasvika asi chakaitika ndechekuti moyo wekushinga wandakaita mai vacho vemwana yeyo vakatanga kushoropodza kanzi mungashedze ng'anga panapa inotirapire chii honai kumadhokita kwese kuti aenda zvaramba iye ndangazokwanisa kuzvigona uyu ndakabva ndaramba ndakangonyarara saka ava mai vavo ava zvichireva kuti ambuya uyu vhari wandakarapa uyu amai vake ndo vairamba ambuya vacho manje vakabereka mai vake vakabva vatanga kuita nharo zvakanzi aiwa kunyangwe iri mari yakadyiwa mahara munhu muzukuru wangu ndoda kuti arapiwe nekuti ava vakanyatsogutsikana pavaiona pani kurapwa kwakaitwa tsitsi neurwere marwere yanga achiita nekuti vanogara padhuze nepadhuze kungojamba taro chendapa shuwa takatanga kumurapa shoma neshoma kuzoona wiki yechi2 kuzoona nekuti vhara yanga achipenga wiki yechi2 kuzoona aiwa vhara apora mai vake ndopakazonzi aiwa shuwa bozi apo chavanga vakuzviitira kunyanyisisa inyaya yekuti vanga vaona kuti vanga vakagara vakakirasha kare saka uku kwanga kwakunyara kuti tichibvuma kuti ng'anga yarapa munhu zvakanzi tikubvuma kuti mwana kupenga kwapora asi mimi hatisi kukubhadharai nekuti dumbu rake harina kupera tikati ko dumbu rake riri harinopera rei handiti inhumbu ere ndobva totanga kutotiseka maiti nge tisingazivi manje zvakanzi takatoenda kumadhokita takanzi haana chii haana nhumbu takamboedza kuvakansera kuti nhumbu anayo zvokureva kuti pamaenda kumadhokita ikoko neizvi zviri kumupengesa izvo zvichireva kuti ndezvouroyi ndo zvaiitisa kuti kumadhokita ikoko kozoita nenge pasina nhumbu asi iyo nhumbu iripo vakaita nharo takati aiwa saka isusu takuda kuchienda kumusha nekuti hatingangoramba tiri pamba penyu takuda kuti muchitipawo mari yedu tiende imimi zvatakuita kuti tibatsirane toda kuti tibatsirane zviri nyore imimi mangwana kuseni ini ndikuzata pandapedza endai kupi endai kuchipatara kutara pakachanza
ndobva vaya pachipatara pakachanza pepayo ndakabvunza tenda kuchipatara makanzi haana nhumbu musandipe kana sende asi makanzi ane nhumbu mundipa mari yangu muzati basa rangu ndadii ndapedza shuwa vakaenda munhu akatanga kuridza mhururu ndiwo mai yake vhari vacho achisvika vakatanga kuridza mhururu zvakanzi shuwa sekuru taifunga kuti mukutinyepera mwana wangu wanzi ane nhumbu zveshuwa kuti mwana auda kutodii auda kutosunungukiwa shuwa wiki yechi2 akabva tova nemwana vhari wewe asi kuri kurapawo zvanguwo tikatarisa nzvimbo dzatakatenderera dzakasiyana siyana kuna nagokwe ndikakuenda kuzoti kuna ana masvingo ndakatombokuenda ndatotorwa kukadoma nokuti kadoma ndakambokushandira futi pana namatena ndakapashandira ndakatora ndokadoma kokuya tikaenda kumasvingo kunonzi kwauriga tauda kuenda kwachechecho ndakapamba nemukadzi anga ari ticha akati akapengera mwana ikoko akamborapwa asi zvakaramba vakandishedza ndakagara pamba pavo ndofunga mwedzi ndiri pamba pavo ndichimupa mushonga kuti anga asanganisira kuti panapa angaita chironda chakadzika pfungwa futi dziri kutenderera saka takampa mushonga wepfungwa ukutompa mushonga kuti chironda chipere shuwa akapora aiwa vanhu vandakabatsirana navo vazhinji vanotenda vanhu vasingatendi ndo vai vanouya vachishora vanouya vachitoshora kutoti aiwa izvi hazviko zvachose ndo vanhu vasingatendi ivo vai patinoona vamwe vanhu vanotobva kutodhiraivha mota kutobva kuHarare kuti ndoda kuenda pasekuru chamunorwa takasvika pasekuru chamunorwa tosvika tova disturb asi kazhinji kacho manje vanoshandisa vanhu vemutemo senezuro panapa pangatoni pandakatosvika panapa ndakauya kwadoka nditobva kunobatsira vamwe vanhu ndakatosvika panapa umwe musoja atora umwe muzukuru akatobva kuHarare koko vakauya vari 4 vakawanziwo toda kupinda matare vaisa mari yavo inini ndanitomhanyirawo rimwe basa ndakati aiwa ndodzoka ndichidii tichikubatsirai mari tikaingoisa matare asi tikazosvika kuzongoona munhu arohwa tukanzi tiri masoja mashandiro amuri kuita haasiriyo nguva yamatitorera yakarebesa ndakati aiwa ingawa ndakuudzai wani kuti ndiri kudzoka ndokubatsirai asi vakatanga kuda kunzi ndinokurovai asi ivo vacho havasi kuzunza vanhu vakuru kuma 25 zvikidzoka kumashure wechi5 wachona ndiye anga ari mukuru ainzi baba asi vanhu havanga vasitori baba kana vese vanga vasitorina kana ukama asi yanga iri nyaya kuti haisi n'anga haasi muprofita asi dzanga dziri mbavha dzaida kuti isusu pakanguva nemunhu amurova obva vatenda kutongonzi kurohwa kwandaitiwa nyaya yoenda kumapurisa unzi tikuda mari yakati tikuda mari yakati ndofungwa dzangu anadzo vazukuru vakatomboti aiyo sekuru vanhu ava vadzingei kana mari vaisamusa vadzosere ndikati aiyo vazukuru imimi munhu kana auya tarisai munhu munonyatsa kuona mega kuti uyu munhu arikuda batsirwa ikandaasi ava havasi panguva yekubatsirwa asi vari panguva yekuya kuzotsvaga mari kwatiri isusu nekuti kana pane zvaitaura zvese hapana chaitombonzwisisika ndechekungoti ndinokurovai memangiso ukona idhi yangu ndiri musoja ukona idhi yangu ndiri musoja isi tikati aiyo imimi chokwadi muri musoja kana isusu takukanganisirai takukanganisirai ini nikuuya ndauya zveshuwa sekukuudzai kwandaita kuti ndiri kudzoka sori zvenyu nekunonokerwa kwenyu ndobva ndashedza vainzi baba vachona ndobva ndati uyai kuno ndobva ndati mari nyamabharira mari kanzi $100 ndakati sori zvenyu zvokuti kana kuti tichati ngatibatsiranei hazvichagoneka nekuti imi magumbuka ini ndatogumbuka saka zvokuti tibatsirana hazvichagoneka saka mari yenyu mokwanisa kufambawo munobatsirwawo kwamunokwanisa kubatsirwa nekuti hazvirevi kuti kana panapa matadza kubatsirwa ndakuchivakansera munotobatsirwa kwakawanda nekuti vanobatsira ndisindege vanhu vakawanda vanobatsira uyai zviti baba acho ndopakazonzi aiwa shuwa sekuru mashoko enyu amataura ndamanzwisisa maita basa ndokuzosimuka kwavakaenda kubuda kwachiita vachienda saka vanhu vanoshora kazhinji kachona vanhu vekutouya nemiedzo asi munhu anoda kubatsirwa anototenda nguva nenguva tinotogara tichitotendwa zvakafanana neiyo Lexus iyo mota iri uko uyu ari kupika uyu Desire ari Costeria ari Costeria ndiye akaya kunoko ndakambatsira ndamubatsira
akadzokera akabvanza sekuru zvinhu zvangu zvekufamba zvakanaka. Mwedzi wekutanga akandisendera $100, mwedzi wechi2 ndobva senda $200. Ndobva ndati ko munhu asaisenda ndichonyatsoona kuti kusenda kwake ndikuita senda kwekufara. Zvakanzi sekuru ndakaona mota cheche yekuti mufambisa hamuna. Ndobva ndisendera 10,000 pamukuru. Ndobva ndaenda kuHarare ndobva ndatsvaga Lexus 8.5. Kureva kuti kutenda kwevanhu. Vamwe vanobva kuna Canada, vamwe vanotiwinzira zvimatochi, vamwe vanotiwinzira mabhatiri, vanhu vatinenge takatobatsirana kudhara nawo. Saka aiwa nevanhu tiri kushanda zvakanaka. Vanouya vachiedzawo vevaka. Tinongoti kana vachizvinzwirawo ndechekuti mari yavo yavanenge vaisa petrol kubva kuHarare nekudzokera ndo yavanenge vapedza. Panapo vakauya vachiti chanorwisana nevanhu kuti tozowana kumangara tiwane mari, aiwa isati bvume kurwisana nemunhu. Ndinotenda. Mazvinzwira sekuru vane nhoroondo yemabasa avo. Sekutaura kwandaita kune mamwe programs kuti kana mchida kuziva kana kuona mamwe mabasa anoitwa nasekuru Chamunora, munongoenda pamavideos muribva maklika vakanzi playlist pabuda maprograms akawanda. Pamaprograms akawanda pane pakatonyorwa kunzi sekuru Chamunora. Mukaklika ipapo mavideos avo ese anobva abuda ipapo. Izvi tinozviitira kuti pane vamwe vanogona kuzongonzi ndinobatsira panapa ubva wamhanya ikoko, asi iwewe hauna kuona mabasa ari kuitwa nemunhu, uyewo zvakare hauzive nhoroondo inenge iine munhu iye. Sekutaura kwaita sekuru Chamunorwa vafambawo nzvimbo dzakawanda, vabva vataura nemazita emhuri dzavakabatsira. Izvi zvinobva zvakupawo chivimbo chekuti zvechokwadi munhu ari kuenda kunondibatsira uyu ane nhoroondo yekubatsira vanhu. Namba dzavo muri kudziona pascreen. Vafonere muuye kuno kwaDotito. Vakuru vanoti kure kwegava paDotito apa padhuze muZimbabwe munomu. Vamwe vari kutokurosa border vachibva kuna Mozambique, Zambia, Namibia vachizobatsirwa. Vamwe ndevari kure sekutaura kwamanzwa vachiita kuti Australia, Canada, vese vavo vari kuuya kuzobatsirwa pano nasekuru Chamunorwa. Ngatisangane mune mamwe maprogram. Munaruya,
semhuri ramai nababa nevana vedu vaviri. Victor ndiye mukuru, Godnoth ndiye mudiki wamuri kuona uyo. Mondoro dzinonwa muna Zambezi, Mondoro dzinonwa muna Zambezi, Mondoro dzinonwa muna Zambezi, Mondoro dzinonwa muna Zambezi, Mondoro dzinonwa muna Ruya, Mondoro dzinonwa muna Ruya, Mondoro dzinonwa muna Ruya, Mondoro dzinonwa muna Ruya, Mondoro dzinonwa muna Save, Mondoro dzinonwa muna Save.